Fafaidzai tsudzurai tindimurani chinangu baba Isabel. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mandiri mukati kufamba mukati kufafedza nekutsudzura zviri kuitika matima nawo senyika ino. Zimbabwe munenge makabata chimuti tiri mukati kufamba nacho. Nzero charembera dzinza chiri kufamba chiri mukati mekuenda chakabatwa chiri kuenda wamukaseko Innocent Manyoso chimuti wakabuda kuti zve wamukaseko chimuti wakabata uri kufamba nacho uri kuenda nacho wamukaseko wanoshedzera kuti Rebecca Foster akabuda chimuti murungu wekukariba kubva kwaJubek akatanga kukariba wamukaseko Patience Matomati chimuti akabuda kuti zve wamukaseko Sabu kukaramba chajogota mimbebere hiti muzimba kumete chainge masara madabosi chimuti akabuda kuti zve paka mapindira Zimbabwe ndapindira munzvimbo yekwaMurewa Musami Chief Mangwende Sabukukoka handiriya simutambata tirame pakatsika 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 simutambata pakatsika simutambata pakatsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Hati. Jani kwakatoka pakundabata kubatira pachimuti Nicodemus akatemera kuziva kuti chimuti chinodakadzeni akazoti pamberi munhu wese pachimuti ndiani Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary afana tusipekesha mtura jomande wakachiwemba kibelikia sei peniti horama dangalo chumuri peniko wako sipidi walomaiti dangalo akeroje rigiti vo mina nimile chisabukoka aiwa ndapindira madombosha vaZimbabwe aiwa ichi chakashikaposa chaita rufu ndo zvandaona kuti hatingasiwe nevanhu kufa kwevanhu kuderedzeka kwenhamba yekuteerera chimuti chii chakaitika madomboshava domboshava sabhuku chipatiko okay kune murume akarorwa nemukadzi murume akarorwa sorry mukadzi nanakirwa stereke mukadzi akarorwa nemurume alright ndo zvanokudira kuteerera shona muziko ndipiko kutomugadziriswa kumashoko kune murume nemukadzi vakarorana ndokubva vaita musha wavo ndokutanga kugara vainamata imwe yemadzikari ake ndokuita vana murume mumwe chete nemukadzi mumwe chete ndokubva vaita vana vapfumbamwe 9 makorokoto vese vari kurarama murume zvisinei Mwari ndokuita kuda kwavo rufu mutongo waMwari murume achibva afa nematambudziko ndokuchengetwa mune zvakanaka ndokusara amai vanowe mukadzi ari kurarama nevana vake vamwe vakura vakuasha nevaroora mukati mekugara yaro dambudziko rabva papi rauya sei amai guru vari kungoti kungodai vanotukwa nababa munin'ino womurume akafa mai guru muri pambi hamuna chikoro ndoda kutora vana vemukoma wangu ndoda kuvaendesa kuma-DNA test chikonzero asi kuziva nai baba munini makambondiona nemunhu here makandona ndine munhu here kana pamunofungidzira kana kufungidzira ani hapana kusvikira mainini mai guru vamwa mushonga ndobva vaenda kuchipatara vatakurwa vaenda ikoko madhoktasi panyaya dzekumwa mushonga vanoziva kuti pane zviri kukonzera kungave kutaura kushungurudzwa kana kusagara zvakanaka hakuna munhu anoda kufa vanozviziva madhokta izvozvo ndobva kugara pasi nemukadzi uyu mushure mekurapwa svikanzi taura iyei chii chakapoti muno mushonga svikanzi ndiri kushungurudzwa nemunin'ina womurume anonditi pambi anoti vana vangu ngavaende kuma-DNA test ndobvunza kana kuti garai pasi nevamwe ukama
munere zvamuri kutaurira mashoko zvamunofungidzira kuti ndo zvinokonzera kuti musvike apa avatauri vakashemedzwa avauyi ndokubva vafonderwa nachiremba kuti vasvike kuchipatara avagarise pasi meguru apa ivo baba munini apa kuti vaziviswe kuti rufu rwanga rwauya apa rine chokuita nemashoko avo mangwana vasazvipama ndobva varamba kuenda bamunini vakaramba kuenda. Okay, Saka izvezvi mai vari kuti Zimbabwe ina ndizi ndorarama sei. One ndine vana 9 vamwe vakwasha vamwe varoro but kune munhu anomira achitaura mashoko ekuti ndiri pfambi ndinoite chiremera chemunzvimbo vacho vari kuuzwa vakutofumba dzimwe dzinguva pane kumwe kwandina chita chipambi yacho nekuti mandinogara handina rekodhi iyoyo handina kwanofamba kuenda handina mabasa erima andinoenda ndinoita sei kuti ndidarike nyaya iyi ndinofanira kuita maitiro api. vakura sei kwamai ava? Mai ava vari kuma 40 something years 40 chakuti yes asi vane vana 9 aiwaka vana zvipo zvinobva kuna Mwari. murume akashaya rini? Iko zvinhu zvemurume akukwanisa 5 years ashaya. bamunini vakatanga kutaura mashoko aya zvaita sei? Kwanzi vakangotanga kutaura ende mushure mekunzi zvezve pane zvinoitwa zvezvo kunzi nhaka chiwatiwati after ipapo asi bamunini vaida gulesi ndo zviri kufunga kana vana cheche vandoti naye mama asi mama baba vaikuda here ko wai vachitaura mashoko aya avachazivi kuti mabude aya anofanira kubva kuna baba munini vakashedzwa avaindi panzvimbo vakambokwanisa here kutaura nehama dzemurume iwo ka maiguru ava? vakataura nehama dzemurume vanotombodanwa havakwanisi kuuya panzvimbo avo vanochizira kuharare bamunini wacho. Okay, alright, vakaenda here kumapurisa kunoripota kana kucivil court? ndo nyaya vari kutaura chiti Zimbabwe ndauya panapa iko zvinozvi zvokuda kufa zviya ndinogona kusiya vana vangu kana kuparadza upenyu hwangu ndibatsirewo panyaya yakadai ndofanira kuita matanho api ndobva papi ndoenda papi vatoya kuzokumira rubatsiro iroro ndiro ravari kuda. Okay, regai katinzwe tine maloya tine mamajistrate ichokwadi tine mapp vakateerera chimuti ende vakutiudza kuti mhosva ina baba ava ndinonzi kudii uye maiguru vanofanira kuita sei kuti vagare kamurunyararo nekuti vari kumba kwava havasi mukadzi wababa munini. princess zhoya kwabhora akachibata chemuti iripo ndinonzi ambassador marenga pambari flats utungamiri waona utikotekwa vakapindira munomu. Yes, unoona upenyu hwangu hwakakosha ndakatsikwa nemadhara kaya tinotenda vateereri rudo rwamuinarwo rudo rwamunotipa hatigone kukutendai. machi kune mumwe akazonditi bhozho zvaunondiitira zvakanaka zvino ndashaya chikukuitira saka ndikashaya chikukuitira ka ndiani ndinogara ndichirwadziwa ndiani beta ndikuurayi ndiani ndichakutaura dzina rake kuti ndikuurayi ndakachibata chemuti ndinonzi maibutete pashurugwi panhema shurugwi nhema chakabatwa chemuti pachasara chaipo ndepapa maibutete pashurugwi panhema tinotenda regai timbonzwa bamudiki sei vari kutuka maiguru nyaya yavo ndei uye zviri kuitwa nabandiki ndizvakanaka here kukana iri mhosva inonzi chii tingabatsire sei maiguru ende kana ifanira kunoripota maiguru vanoenda kupi? Yes, 0713938538 kuseka kwepa WhatsApp bamunini vari kuda gulezi avo ngavanomusungise ndinonzi tapfuma 10 paMount Pleasant Heights vari kuda munhu koikoti dyo kana ibaba tautaura mashoko aya nokutika unopedzisira akavavharirwa nazvo unopinda mukati shamwari unopinda mukati itori mhosva kai amaiguru ndine mafeelings ipapa mhepo dzatosumuka apa baba munini izvezvi unongotaura gulezi ndine mafeelings ndakufarira baba ende unozeka unokanjawo masesa ungosi uchinda kufarira nekuti akaroora usiriwe ndimukoma vakafa unosvikauka mabhiskits uchimbomwayamwayauka gulezi mazano kusimba so haupa laudi and clear bosho nakanyemba takachiti dzvi sekuru chingwa pamatmeze Johannesburg South Africa. Wow, sekuru chingwa vakachibata chimuti matmeze Joburg South Africa uko hey
babaka chimutichi Imi. chimutichi Imi. bamnini avo chekudombosawa vakadhakwa. Handizvo zvinoitwa kana uchida gulezi. Unonyatsotaura nawo zvakanaka, gulezi makadai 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 makadai, kwete zvokutemba kuti ndiwe uripo bamnini zvokugara naka izvo kudhara ikoko. Ndimutsiroka Victor Katioti Nase Gotora Alec Gweja London British Singaipe Kelvin Joao Addington Pkwanya Trimo Liba Constable Gwena pa Epworth Police Station Desire Chigwededza Prominent Mandombo Regai Samoro Gwaya Brian Madziwanzira ndinozida Radio Inspector Shekman Matono panyanga panyatate. Iwa banini ava vekudombosa vane makore mangariko? Atazobvunza makore avo but vane musha asi ndiri kuona imwe nzira inenge vari kushandisa yokuti mukadzi uyu akaroora kudhara mukoma wedu saka tinofanira kumuita zvatoda. Hakuna zvinhu zvakadaro. Simba rake riri papi? Hakuna zvinhu zvakadaro. Mudzimai uyu ane wotopinda muground wega wotokwinya futi usitaka start uyatore padodzi. Mudzimai uyu ane kodzero dzake ende mashoko ari kutaura nabamnini ayo shuwa nambo yangu azviwana aripo pazichira azviwana aripo bamnini ngaite zvokutamba zvakuita hanzi SKB naBozho first time yangu kupinda paWhatsApp yenyu. Baba munini vari kudaka magunanzi kwamaiguru. kondo ndo matangiro azvo ere hamuna kunyora zita kuti ndimi ani matanga ka kupinda pa WhatsApp nhasi yeNational FM mangonyora kuti hey KB naBozho first time yangu on WhatsApp yenyu haba munini vari kudaka magunanzi kwamaiguru vachibhoisa katuma emoji twekuseka kwanzi na clever takawira mhofu akuti kiki baba munini nzira yavari kushandisa bamunini haisiriyo haisiriyo nokuti vanogona kuzopinda mukati munopinda mukati bamunini ndo vachakuvigira chikafu kuti maiguriva mai Beyonce paicot bamunini ngavasvike zvakanaka bamunini ngavasvike zvakanaka ndinonzi mai Beyonce paicot Zimbabwe vanhu vatiri kutaura ka avazi vana vadikika musadaro Yes kanyemba naBozho ni nchemere wa reason Arich Boa ndiri kuno kukanyemba ndemonisire nkoni besta Arich Boa tirachipata chimuti vanhu vatiri kutaura Zimbabwe inzwai mainini ava iko zvinozvi vane 50 years mainini vane 50 years baba mukuru baba munini vane 60 mukoma akafa ine 66 apa kwane 5 years afa mainini vane 50 bamdiki vane 60 mukoma vakatisiya vane 66 avazi vadiki vano ora tiri kudzoka 18 minutes to 12 timbopinda muchitoro neDMR Earth Moving Training Specialist tomboshava tina zera nayo yakutokwikwidza kupinda mugrupu 1 negokwe pamwe chete nechipingi avaiwe Leoni uri seiko paSouth Africa ipapo babesabho nyanga ichitaurwa ka nemutereri yokuti maiguru ndi amai kune muning'ina wemurume amene munoitora sei? No ndofunga chiwana chinosiyana but isu tichite matare tiri kwedu kwatinobva kugokoko ndizvozvo baba munini vanokwanisa kugara nhaka pamukadzi wamukoma ndizvozvo asi mukoma havakwanisi kugara nhaka pamukadzi wemuning'ina ndo vanganzi baba. Alright. Mukoma ndi baba amai guru kwese kwamakanzwa vafana vanumanya ende ivo pachavo vanotogara naka zvekutogara kwozoita rimwe rudzi rinoti first born yemufamily inogona kutosiyiwa pamusha pababa. Okay. Baba vafa antonzi iye anogona kutosara pamusha. Nguva ndo dzafamba but madzibaba Jofesero madzibaba Jofesero vanga vakanda mubvunzo wekuti konhaka inogarwa munhu akaita sei? Nhaka inogarwa mukadzi afirwa but pari zvino zvikune nyaya yokuti kwave nezvirwere unenge une mukadzi wako zvinozobuda iri kuti iwe unotora mukadzi wauinaye wobva utora mukadzi wenhaka moti handei tose
tombonoongororwa nokuti pamunodanana paipa vakadzi vashoma vanoti kumurume wake ende unogara naka utsotsi unongoenda nekuseri anditi maona saka mazuva ano kazhinji vakawanda hazvina kunzi nhaka yechisiku but zvaakuita senge zviri kuenda zvichipera haichisiri nhaka yekudhara iyaiya yokuti kana wanzi ndiwe baba unofanira kutosangana kutoenda mubedroom makutonzi aiwa ava ndiwo baba munenge makuona kuti vana vari kugara sei chikaranga ndiko vanotaka kusvikira kana chizozoa ndiwo akamira chichi nzvimbo chababa vakafa nhaka handibonde ndo zvako mazuva ano mai guru musazvidzokorora bamunini avo ishaisano vari kuda kabota so endai kupolisi bamunini rombe vasungwe ndinonzi poka njuti dedi vaangel mukwasha woko matirira pabrodel ndimusoka my lovely wife scholastic matirira and my daughter angel musazokanganaka amake nosa padhankwesi baba munini vasikumira nema-audios nemamwe mashoko avaichera pamafonika vairekodwa nezvinyatsi so inini chandingangoudza maiguru ndechokuti ngavatore umbowo ihwohwo handitika vaende kumapurisa ichokwadi vanovhurisa doketi handitika vanovhurisa doketi bamunini kuti vari kundituka handiti zvinyadzi vari kunditi pfambi teererai munzwe chi maaudio aya mapurisa hunhu hwabamunini hwokuti vakashedzwa vorega kuenda imhosva kaiyo baba pati ndatogamuchira meseji yabva kumhuri vamwe veukama vekwababa munini svikanzi ndeyekwedu baba munini avo havasi mainini vanotuka chete hunhu hwavo hwokutuka vanhu havasi maiguru vanotuka hunhu hwavo saka kutuka chaiko imhosva zvinyadzi imhosva saka maiguru ngavatore foni vaende kunoripota kumapurisa mapurisa vachaziva zvokuita vachavhura dhokiti bamunini vachatsvaga kusungwa apa vakashedzwa vakaramba manje vakomana vemabhadhi okay right regai tinzwe pane chapter yasvika pano okay bamunini vanobatwa nemhosva yechapter 9.23 of criminal law codification section 134 point number 1a up to 6 inoti inonzi extortion nokuti vari kumanikidza kudiwa muchivande vachikonzeresa kuti maiguru varasikirwe neunhu nevana nechiremerera nechinangwa chokudiwa ndinonzi nodhi kahari panyava kubhindura yeso guys vakukanda pakadzikadzika amenoka takwanisaka kuverenga chapter 9.23 of criminal law codification section number 134 point number 1a up to c inonzi extortion nokuti vari kumanikidza kudiwa muchivande vachikonzeresa kakuti maiguru varasikirwe neunhu nevana nechiremerera nechinangwa chokudiwa ndinonzi nodhi kahari panyava kubhindura hatinotenderana muri vari kumanikidza kudiwa neutsotsi kuti vakavhunduka vanobva vaya padhuze vochiita zvavanoda zvese rudo saka ngavaende kunoripota kumapurisa nyaya ngaiende kuvakomana povhurwa dhoketi vaende kumatare edzimhosva tozonzwa kuti dare rakatonga sei